Previously on Pundo in high school. Akoma. Mazotine maglazi enyu amaisasa emaanza. Tingeta kutodzoka manheru torara kustudy chikudzidzisai kumashandisa. Apa makati tine option rapa mkuru. Any gun can shoot. Iko kuchikoro kunoendwa nana Bobby usiku uno kwakanaka. Siya zviende pamwe zvingapasewo. Tune musikanzwa tukomana tuya. Ndinotushkira ini. Haiwawo, vati vanhu vakuru vai. Mutye inaimbo yaBobby. Hapana anoziya zviri kunoitwa kaikoko. Indangoshinga hangu asi hope dzakandirova ndochokwadi zvacho. Kubva kwemurume aritswanye inda wangu. Kubva kwemurume kubuda ma-intestines kanipawo. Power, Bobby, Mukai boys. Amanaka, chararisa kapa. Akoma. Onei pane time. Harizira tuperere zama racho. Auborara boys vari musadaro tine exam mangwana. Iwe Power, muka uko nhasi ndiye mangwana wacho. Indauka nu. Handi tinonyora na boys. Aya ndo ma1 manje. Handi yakuma tingapodze exam kuti ara ikoko. Wiwi, patizamba pachimabuza boys. But hope zira ndichirota boys. Warotei. Obvious boras. Angarotei pawo. Maya sha, ndarota Pundo atigadzirira maglazi mamwe ane maanswers pamberi pesa. Maya Power waisarota. Zvaitoitika. Aripo mazini wayo handi itonyora maanswer boys. Pandakarowa nekangu musoro so hama1. But nemadragon atakarova aya taisafana kuita izvi boys. But Bobo unoita match fixing here, unoita Asia gate here because iyo dragon rakoronopo. Ndakangotora mufiriji pandaya naro. But still, kana ranga rakavharwa harina problem. Oh shit. Takanwiswa kambwa. Kekwa wako chaiko. But onyepe. Hama1 chaiwa. Boys. Apa takutorebesa munamato sadza richioma. Handei kuexam. But wait, akoma masina mati tried, trusted and tested rabo. Because mabhora takunotamba yakaya. Ari kuda ma-obvious pass. Apa wakundidhauta here Power. Ndaisa life yangu mumaoko enyu mambo. Handei ana boys. No retreat, no surrender. Schneider bajeme apo. Famba gundogani. Hope kuti mese manyora maclasses nemazita enyu pamapapers cause hatide maspoiled. Ko apa pasina vanhu vaendepi nai? Vakaenda kumazoyo kujumbo kumainu. Zvemabhuku vakati azvibhadhare izvo. Anonyepa enyu imi medhemu vachaya manje. Kuya kopi nemaminutes asara wai. Nezvenyu, ingoita kuti time up zvipere kana imudzidzisi. Class, I hope kuti mese manzwisa ma-instructions ebepa ramuri kunyora. Kaka, koma seats ena ari kutsvage imuno. Sorry, we are late. Tambonetswa nema-transport issues. But chikuru tazobata time kwatiri kubva ndokure. Pasina nguva yomapa. Kutongosvika nekukava. Chiu vapfana, nguva dzapere dematsobuda panze. Exactly. Hatizi nguva dzekupinda muexamu dzinodzi. Iwe wenyarara ndakuzokubvarurira bepa manje. Munenge matori kugonera dzenga iri. Kozi hapana kana chisvinu chikunyorwa ipapapo. Imi mana monstaff makatonge makalonwa muklasi munomu kuti mutifinhure kati tichaita fight. Mbozvitarise zotiri mufana waJohn Monya. Okay, gare pasi munyore but kana time yakona inenge yatsongokwana. Haisi nyaya, zvopera. Makarohwa nebhabharasi kavabva namakupfeka magirazi. Takutokutiyana magika. Mind your business baranzi wewe. Dzidza kutamba neshamwari dzako. 9 vigilate. Hamukwanise kupawo mukomana uyu PI here. 10 minutes left. Make sure kuti waisa mazita pamapapers enyu cause asikuda zveconfusion ipapapo. Mudzidzisi. Hamuzi makoniwa zvikatera, hamuzi makoniwa maminutes era. Tangopinda mai manje makutoti 10 minutes left. Manyatsocheka here time. Hakuna bhora risina extra time kana injury time. Motongoti 5 minutes. Saka chatowa chikoro chenyu kavapfana. Makajaidzwa zveshuwa ini. Ini hangu ndapedza mudzidzisi. Madubva mangotora vanhu vese mapepa. Mostaff, iwe dzika mamafana wanzwa. Komotozivana futi namostaff. This is a setup, man. Imimi vapfana mapapers enyu handichatambire manzwa. Musadaro mukuru. Plus ana mostaff wangu achititira noise up. Mototipa dzimwe extra 3 futi dze-injury time up nema-delaying tactics. Tapedza mudzidzisi. Ndati handichatore mapapers enyu vapfana. Mufunga ndikuita majokes here inini. Aya. Boys dzangu,
munhu ari kutizivera uyu. Vanhu vanosaiza umana. Handinei nazvo vapfana. Handikuziwei plefta handinei nazvo kuti ndimi anani. Mai, zvichitoro kuti hamusi kuziva mazita edu kai. Boys, zvichiwana anopara musha nekusaziva. Nhasi. Hapana kana wani wandoziva plus all I know hapana mwana wapresident pano. Hai mapfana mndokudii ikoko. Handausi kuziva mazita edu. Saka uchamabvisa sei mapepa edu? Ya, ndambokuudzai kuti hamusi kunyatsotiziva imimi. Ko nhai sekuru vaBobby, makati udikwe nefizi yemwana. Musatya kani, ndoenda ndonomukupirira. Hezvo, ko mogomukumbirira kasi mari yacho hapana kani? Ndine zvandakangoishandisa kani, ndoidzosa. Asi musadaro moziva. Kweyo vabereki vemwana vakazvinzwa vanoti kudii nhai? Kweye ane kahana katukiki zvekuti anoremerwa nenyaya zvekuenda kunovaudza ndianiye. Musakanganoka kuti vanhu vekuchikoro kwaBobby vane nhamba dzevabereki vake. Vabereki vapi vanodarika isusu? Ndiani kwaane hana ine kaganira ye? Kozve vanhu vane hana dzakaganira ndombozvida here? Izvozvi mari yacho makaisa kunjuga zvenyu. Kana, asi pane kaprojekti kandiri kuda kutanga zvangu. Kapi nhai sekuru vaBobby? Manje wambotishauta kudai unoti kachataurika here? Ko kana kari kasvinu kanotadza neko kutaurika nhai sekuru vaBobby? Ndakaota tumwe tushiri so. Pamwe pacho fungaiwo imi mamunhu mukuru imi. Izvo kazvandanga ndichitaura. Shuwa mukore uno munhu angaite zveshiri. Kana, pati project ine musoro manje. Pedzisai tinzwe nekuti apa haina kana musoro, ingori nemutsipa nenzondora chete. Pane tushiri tunodzi zvihuta tunobatsira zvisingaite. Kasi matanga zvekubhema mbanje futi here? Tikanyarara futi yave mhosvaka. Pedzisai nyaya yenyu apa. Shiri iyoyo ine maketi nekuti ini tinohodha Pundo. Ndoitengesa ne5 zve. Bobo, apa tade masmall chete ezvihuta pakuda maostrich. Hezvo, kumuka uku nhai Bobby. Uri kuti maostrich chiko iwe? Ingoma regafa kule, no feelings. Iwe ndati ndipindure mhani. Inguva yekumuka here inoi? Ko ndine pressure ye, handi nhasi isati here. Hezvo, unondishura here iwe? Nhasi chishanu. Idzi ndidzo mbanje dzamanga muchareva paya manje. Shuwa here muchembere? Ndichakavhara nembama. Shuwa here muchembere chichacho ipapo? Rega ndinibude. Apa ndakarohwa nemumwe musoro usiri bond kuti unzonge ndakatsiga ndege. Iwe mfana, unoziva kunetsa kunoita mari yechikoro here? Tigezere uende kuchikoro apa. Sandiyo muri kuti maota zvihuta here kule. Manje kuchikoro kwacho ndoenda sei pakadai? Iwe ukwane iwe, wakazvinzwepi izvozvo? Iye akakudza kuti nyaya dzevakuru dzinopindirwa ndiani? Chimbotipaiwo mukana ndimbokapaza mani kamzukuru kenyaka. Kanondipima stereka. Very sorry muchembere. Kule musadaro mandikwadza. Chiita ugeze uende kuchikoro iwe. Ndakutobuda. Uende wageza zvauriwo ungangobuda ka. Musanyanyowari panyaya dzebhata apa. Nhasi ndongorova inonzi dry bath. Haiwawo zvinozoda vhiki rese here nhai Bobby? Wiki renyu rine madays mangani nhai kule? Zvimwe zvinozonyanyapo. Itwa tusikana twenyu tinenge tichitoti twinwe mukomana here ipapapo. Ndosaka tuchizomanyira kaisusu madhara so. Madhara imi here kule? Ndisire murume wangu iwe, haite zvepwere izvi. Koma wadarirei iwo handimukutoona vakutoramba wakanyarara? Hezvo nhai sekuru vaBobby. Ko zvamaramba makanyarara nhai? Ko inini ndopindirei panyaya dzenyu nhai? Aizvi, dzatova nyaya dzedu futi. Ini zii hangu. Chienda kuchikoro iwe. Tingangosasa hedu ka, but tepe mabhora makatamba last time aiwa ariko akoma. Ndokuti family kamafana. Kana ukatoita flu ndofana kutokukwenya mino. Akoma. Hamusi makufadza coach nekwedzera makoni muground rapo kuti tife nerani. Mudhara zvemino boy. Maya kungotirai kukunanganisa kuti tiri chinhu 1 tese takadai. Fe akoma ndozvebhora. Wambobva wakapusha Messi pagame reArgentina mupesa anonzi Depo akasapindira mudhara. Ndokuti teamwork. Ko iye Bob asati abatika ari kupiko? Kasari kuvezeswa mbezo nakulezo ake kani? Meno pamwe vakabodoka vari pawo pa10. Because akaitika nezuro ya mudhara ka ndo inonzi horrific. Ini ndazotora neinform iri nyoro baba. Apa ndikuita kuvaviwa akutera ese. Isusu mudhara tinonzi macola services. Cola services. Ndo api manje wayo? Indazongowacha cola chete ndakabuda ka. Because hapasi pese panorwa malong passes mudhara. Pamwe pacho panongoda short passes mudhara but ane accuracy. Unorema ako mafana.
kokubhora mukubaya riniko ndasuwa maorange nemared box. This coming week iroriri but kuona elder rangu raita manegotiations nechemanza saka ndogonongotransferiwa pawindo period iyoyi. Pawa wakuda kuti tiza ndaizifila inini kuti pakati pedu pana Judas nazo wabuda pachena kuti uruwe frakazi mfana iwewe. Maya kana koma musazvitye, ini ndofamba na agent wangu plus na personal trainer wangu, saka mimi na Bobika you are part of the contract. Kwangu wakusimbisana kwewaishaya uko hapana paucharamba kuenda kozisi sitaramba. Jokes aside akoma matakureko nasi mudumbu mangu murita kurowa maclarks zvokomarara mukutonge mahaiwa team expandables yemadance. Kutanga riniko ndichitakura ngatipinde muraundi timbongwavha. Munhu atone mutactic ngwavha ka ndi Bobby nine mutaita nhova mudhara. Bobby ndowana Man City isusu yedu tirana Wolves ana Luton Park yo. But iwe chele neCity ndeipi nonyatsofamba. Nyaya dzamatanga idzi mudhara dzihombe ngatisiyane nadzo. Makaita umwe makwile asheremi ko ndakazonyora nguva iko indakarara pano. Plus mimi munopasa magical passes kamudhara kwa Luka Modric ya hazvitoshamsike pamwe mane kanga machine kanokunyorera umweki izvezvo. Watanga Pawa apa this time ma1 apa mudhara uya hatina kana ushamwari naye even wekunyembedzera zvawo. Boys ma1 edu aya. Tizi edu maprefect but time dzekupindira fashe redzi. Bobo sadichikise paipeko asi game receipt nechile ongokaisa win kusiti kani. Manje madraw manyama yaya. Boys mugayenyu kuti mafanizika but ndaona mota yakwana mostaff yakazara ende wakutoradza kuti wanga wachitovinga isusu. Apa kaipa. Maybe wakutorowa kaseko kawo wakabva wenga isusu this time here. Plus nyaya ichatombomeke sense sha yakato expire. Weziya zvangofane kunotsvaga Kante kuchele izvezvi kana unotsvaga Rooney na Giggs kuMan U kana unotsvaga Ronaldinho kubhaka kutsvaga yatore kusiti. Sha maya kana boys maya indazotorowa mudhuri ndaponeswa nagadhi kandi azotondudza kuti udza vamwe wako kuti mahora uko chine nguo hake mujaendi haroveke zvekudaro apa nhamo kaslimas tiri kubva kushungurudzana nemaexam apa taakumhanjisana nana mostaff zvakaoma. Pakuchema kuchatobetsera apa let's find a plan. No matter what mudhara kepekepe aimbobva yakatsvaga plan pari Madrid. Saka isusu ndisu kepekepe iwo Madrid. Bvunzawo wangu. But boys isusu always come with a plan ka. Kana ngatimboite zvefundo first. Yesi Pundo. Ndeipamela uri sei? Kwakanaka. Saka isu tiri invisible objects hanti. Pawa mwana ari kunyara uchiwo wangu. Naiwe Bobby usandidaro apa. Ana Pamela munotombodzinga mawo kudai. Pamela uya paside tinzwe. Bobby wakaudza Pundo nyaya yangu here iwewe? Kungoti pane mafia chete. Iwe Pundo haumuzivi herewo. Mafia ripi papa anditi ndiPawa chete here? Pawa manje ndibaba veguwa inotoswera yaudzwa first 11 yese nemasabha acho kubhora. Ndiri kutokutrusta Bobby. Ndiri wako Pamela kutanga riniko nchikurasisa. Vanhu vanochinja shamwari. Ndiani aizoti Judas achatengesa Jesu? Iwe scripture yenyeni ichatiparira mukore uno. Mufanira kuuya wana Bobby. Timire scripture yenyeni munozozinyanya motozoona kunge ndimi munogezesa ngerozi mapapiro kai. Bobby usatidaro asi imbouya shuwa. Saka nhasi hapana uri kutiitirawo here? Nhasi ndakatsva ini. Manje unomuhwina sei Pundo wacho naye uchidai so? Saka ndofanira kumuhwina nemari here? Maya but ari papiki kauyu handiwo unotoziva kuti ndiye anokunda fashi yese plus mudhara Satani anotouya achipiwa manotsi naPundo unozvigeta anti? Shuwa here? Fair. Pundo is very intelligent. Just imagine tane vana vedu vane brains dzakafanana nedzababa vavo. Pawati baba wacho wagona havafaniri kutora anything from you. Nhai Bobby. Ngotauro wangu. Saka ndokupa hangu yanoida kutenga maths set ka. Handimezi takutozozoona next year here. Ndoita physics kind. Ukandipa mari yakawanda kandoita plan kuti ugare padhuze naPundo during my exams upota achikukopesa. Nhaiwe Bobby unosenza kuzimsekerewo plus kuti handitogara nemanames here. Exactly Pamela and Pundo. Saka ndokupa kairi 5 over wangondiitira izvozvo. But uwe muklasi kausazoita kuti zvooneke kuti pane iri kuitika handikuona. Usandityire wangu nechingoita dzungu rangu riari. Exactly cause dhiri rikangozikanwa pachikoro zvinenge zvaendwa. Nhaiwe Bobby wawacha uniform here iwewe? Ko handizvei kuita kunge tisiri kuirana ndati ngatizvitangire muklasi here. Okay ndanyarara.
imi aguma imi asi Bobo akudya Pamela re cause stanzi yakarova ndeyekwa Dibala kai aiwanze potse bhora watanga kugaira mafana chandoziva Bobby ndewemaplans ya ndiye munhu 1 wandaona atanga kumudzikamizi kunze asinawo mucamp no nedzungu rina Pamela Bobby akaoma hake anoratidza kuti anomboita achioneswa mashodzi nakule vake kana kuti anoto yakazora kamudiwa chete bhozi ane mamwe mabhivha anozopa vanhu muboxi mudhara apa uriwe last man zvinoitwa nemaninja chete iwe handina mathematical set apa time tine physics idzo nhamo dzenyu dzinozowandisa mudhara kupiwa red card munhu uchibva kuinjari but still usadetyira ndiri gunda mwenda. I personally trust you with my life mudhara, that's why ndinoda kukuita agent wangu. yekudya yapo akoma Bobby wopaona kuri umwe wevanhu chadona maya proper play chaiyo. Iwe Bobby tarichiita nharo napawa panapo asi uri kudya mwana uyu maya akoma mwana anotonakirwa nemi kusvika mubra chaimo chaimo. saka pazvipfekwa zvese waona bra riro rakakodzera usadaro. Aiwa no, I'm trying to show you how deep the love is ka. but kudhara manje ndakaitisana netseredye idzi aka kangori kadhiriketek man akoma hapana stereka. Iyo fair Bobby, mamwe maplayers andizotamba bhora kunana China ukoizya vachitsvaga shelete. Saka apa ndatosirwa Pundo yekuti timboita plan palancha. Bobby munhu apiwa 5 takatarisa apa. Adala musadare makurotirwa kunze mukati pachena ipapa. Ana boys kukana ndamupa change. Sechange hauna kumupako cause isusu takangofanana unongositorinawo kana senti wewe. Ndanjatongokunzwa izvangu handapiwa 5 boys. But hafanire kuzoratidza vanhu muklasi kuti pane iri kuitika. Exactly, ngazize kuti bhora rinotambirwa ground chete. Ndagara ndamuchuna kuti muklasi ngaangoita dzungu rake iroro. Dzakaungana hadzo shiri dzangu. Ina hangu kanisati ndamboita fight nemunhu but pauri kamwari kambondiregerera. Idyako easy mafana ndokufendesa. Plus blazi yangu John Monya na Tao vakadzoka alongside Jose Muchawa. Wangu PSG yaitoti Messi, Mbappe yobva yati Neymar but yaigogodzwa zvakadaro. Plus iwewe usada kupinza ngozi mba wakwaturisa dzinza rese wanzwa. Uri sewe mfana Bobby keep zi yako. Kumba kwenu anti ndionotembwa na kule yako ane 6 pack pamanza. Boys rangu chill. Mfana uchi ari kuda kuti dzingisa fazi chete tamukwapa idzi. Nasa apa dyo rinopisa pano boys. Yenye yakutiza iya nasi ndinemi nemumvura. Wanguda ukuti tiri kusaba irapo. Yese yauri kuda tikutodawo. Maitala kuti yangu wayangu ePrague but still tobatana ku agriculture.